aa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 
ngani sokumira mukoda pagade ndenya kusera zuru nafura pokusera zuru vanana miramba ichitomhoka ichi chamba china mireyo leso ndikati vamatanda mupostori mani adye muramba mani pekedza ndinoti ndokumira saka panditori nemaneti ndatoti hagedza ndizokumbira ndibva ndatononi ndatonobata mugadhi meimi ndizvozvo masoro atibvumidza ndiwe asi hamungobate unotobhadhara matiwa munotobhadhara madhani mungandigadhi badharisa miramba yamusingadyi handidyi asi mugadheni vangu miramba ndiyamwari ke mungandibhadharisa miramba miramba yamwari saka mazvinetsere nekuya kuno madii mangu kumbira mwari vamatanda mozochero kwamarangika kwamarangi ukatoda munhu ikoko unopiwa munhu uya wadaka wotoita mukwambo wozoonekwako zvokubhadhara wotaimetime hako but unenge watopiwa munhu wari kuda manje mako ndinyima miramba yamusingamaramba vakachoko ndati zvinhu izvi zviri mugadheni mangu saka munotofanira kubhadhara matanda miramba maramba ndeyamwari kai imi maingofanira kuenda kuna mwari mukumbira mwari kuti ambobata maramba mugadheni wamatanda naenwe imi chedhai enyu maramba enyu amakasika nyimai handi makasika maramba ndikaina handidye zvinhu zvingadyiwe nevatendi ndingazvinetserei kudya zvinhu zvandoziva kuti zvevatendi havadyi idyai henyu vamatanda dana kunyimai nangoti munongobhadhara idyai miramba yenyu ungakarira zvinhu zvamusingadyi iwo mwanyima munhu zvamusingadyi miramba yamusingadyi munganyima munhu idyai saka mumavingei idyai miramba yenyu